Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Pari zvino regai tipinde mumusha tione kuti zvii zvawanika panguva ino uyezve ndezvipi zvasarira zvatingavabatsirawo nazvo. Zita rangu ndoitwa Frank Wesere, ndakamirira Zim Newsbeat TV. Regai tipinde mumusha tione kuti tisikesi tinovawana here tichivaratidzawo midziyo yaunzwa nemhuri yeZimbabwe. Sekuru, midziyo yasvika, muri kunzwawo sei nemidziyo yawanirwa sisikesi? Aiwa, ndiri kunzwa kufara chose nezvamatibatsira nazvo izvi. Ndiri kunzwa kufara zvisingaite zvekuti dai anga aripo semunhu wamaona asipo aitofara nokupembera sokupembera kwandiitawo inini. Chokwadi. Isusu tatoremerwawo tikati zviri nani tichitongofamba neusiku tisvike tione sisikesi zvisinei hazvo tawana vasipo. Sekuru, ndichirangarira patakauya paya makanga muine muono here kana kuti maitarisira here kuti zvichafamba nekukasika kwazvaita? Ndanga ndisina tarisiro nazvo sezvo ndaitongoti vanhu vakawandirwa. Asi ndazoshamisikawo ndichionawo muchisvika saizvozvizvi nemidziyo iyi inokwanisa kunge ichibatsira muzukuru wangu. Ndanzwa kufara. Ndanzwa tichisvika tachifunga kuti tichavaona ivo sisikesi vachona tizwe kuti vari kunzwa sei. Pari zvino vanga vari kupi? Sofa vakabuda vachienda kuDarwin, vanga vadaenda kucheck up kuGaranda. Saka hatisi kuziva kuti vakaenda here uyezve vamuDarwin kuti vachiri kuGaranda. Asati ane chokwadi chokuti vakadzoka muDarwin. Kubva patakabva paya sekuru, pane rumwe here rubatsiro rwaimbouya sekubva kwatakaita kana kuti ndiko kutori kutanga, uyezve kana paine zvimwe zvamuri kushuvira kuti sisikesi vabatsirike nazvo tibva tangoshandisa futi mukana iwoyo kuti hongu midziyo yasvika, asi dai pawanika futi zvakati muzukuru awane raramo iri nani pane kurarama kwavanga vari kuita kuya kwekuti vanenge vachikambaira vachibayiwa nematombo vachikwara nekuda kuedzawo kuzvibatsira semunhu wechikadzi anenge aine mabasa akawanda pamusha. Ndichikumbira kubva mabuda saizvozvi hapana rumwe rubatsiro rwakambouya kubva mabuda, asi imi ndimaitawo kutanga kutoya nerubatsiro uchibatsira muzukuru wangu. Saka sofa kutokumbira zvikurusa kuti dai zvaibvira kuruzhinji rweZimbabwe vagonawo kubatsirawo kesi panhau yemakumbo nemaoko semunhu ari kuita zvokukambaira pane zvose zvaanokwanisa kunge achiita. Ndo rimwe dambudziko hombe ratikatarisana naro pamuzukuru wedu. Ichokwadi. Saka dai Mwari vanga vapindira sekupindira kwavaita saizvozvizvi vanzwawo nyasha, vadikani hama vachaonawo kana kuti vakaonawo makuvariro akaita muzukuru wangu vagona kunge vachitambanudza ruoko. Chokwadi. Aiwa, tinovimba nayo mhuri yeZimbabwe nekuti ndiyo futi yaita mabasa atigarisa panapa muzuva ranhasi. Isusu takatoshamisikawo takutonzi awe mutore midziyo, pane midziyo yandawanirawo sisikesi zvabva kumhuri yeZimbabwe. Asi sekuchema kwamuri kuita ndinovimba veruzhinji vari kuona vari kunzwa, uye paiswawo ruoko vamwe vanotangirawo ipapo. Asi chikuru chatinoda kunyanyotenda ndechekuti iko zvino vatombowana chekuti vade vafambise. Patakabva paya ndinorangarira sisikesi vachitaura kuti kana chikafu chaicho hatina nezvimwewo zvekubata. Makatarisa magariro avari kuita, ndofunga iko zvino takatogara mumba mavo. Ndezvipi zvimwe zvinhu tisiri kutarisa zvamataura izvezvo zvamungati muzukuru dai awana zvakati mumba make anobatsirika? Right, ichokwadi sekutaura kwamuri kuita ikoko kuti achikumbira zvakare especially pano pane nzara, chikafu chokuti akwanise kunge achidya achiraramawo iye nevana hapatorina kana. Number 2, zvekufuka nezvekupfeka hapatorina kana. Vana havasi kutoenda kuchikoro nemhaka yekutoti nemhaka yekushayiwa. Saka taitokumbirawo kuruzhinji rweZimbabwe kuti deno maedzawo nepamunogona sekuedza kwamaita saizvozvizvi magona kusundaidza zvakare mabatsirawo muzukuru wangu. Hapana chikafu, hapana zvokupfeka, hapana zvokufuka. Ndinovimba kuti dai ruzhinji rweZimbabwe rwagona kuti tambanudzirawo ruoko sekutaura kwamaita vaWesere kuti no hakusi kuda kwedu asi kuti ruzhinji rweZimbabwe ndorwakwanisa kunge ruchitibatsira saizvozvo.
ndichirangarira futi chimwe chinhu chavaichema nacho vaichema nekuti imba yatinorara inonaya ende iko zvino ndakatarisa mvura iri kutoratidza kuti haina mazuva yabva kunaya ende panze ndakateerera iri kutoita kunge iri kuita se iri kudonha-donha. Pane rubatsiro here kana kuti pane zvakazomboitwa here pamba pavari kurarama vari kuti vasange vachinayiwa vari mumba, zvikuru sei vakarara? No, hapana chati chatomboitwa. Kutambura chete kana mvura yakutonaya saizvozvizvi vanotorara vakatogara because imba yacho yese inojucha. Hapana kana pokuti vanokwasange vachivanda chaiko. Ndo rimwe dambudziko hombe zvokuti zvinotombomira zvakanaka. Dai vagona zvavo vanotambanudza sekutambanudza kwavaita ikoko. Anenge awana chanenge awana. Hazvinei kuti chakamira sei, anongokwanisa ngobetsera saizvozvo. Ndovimba kuti musikana uyu angabetsereke chose. Noda kuti murume wake saizvozvizvi akatofuratira achisinawo basa naye paupenyu hwekuti ava chirema. Chokwadi. Ndovimba kuti zvinhu futi zvakanaka kuti sekutaura kwatiri kuita mubva maratidza mhuri yeZimbabwe kuti midziyo yasvika midziyo yakaita sei, kuitira kune vanenge vachitambanudza vaya vazive kuti zveshuwa zvinhu zviya zvandakati ZimNewsBeat TV ndisvitsirei zvakasvika. Sataigona kusumuka muratidze yenyu mhuri yeZimbabwe kuti zvavapo iko zvino ndezvakati nezvakati, kuitira kune vamwe futi vachiri kuda kutambanudza ruoko vanoziva pekutangira. Ndinotenda. No, tingasumuke zvedu tinge tichiona kuti zvakamira sei zvamationzera izvi. Alright. Iyi ndo wheelchair nai? Tizvozvo. Aiwa, ndinotenda. Akomanaka. Ndinoimba kuti Mwari vapindira, Mwari vaita zvavaita kuda kwavo. Zvinhu zvakanaka chose zvokuti takasinatarisire kuti angawanawo chinhu chokufambisa chakadai. Zvakare ndiri kuona pane sita nai. Sita iyi ndiyo kuti kana ada kuzvibetsera nai. No, ndinotenda kuti maita zvakanaka Mr. Wesere neprogramu yamauya nayo pakubatsira muzukuru wangu saizvozvizvi. Zvinhu zvinotendwa. Zvokuti dai anga aripo niniwo saizvozvi ndikutonzwawo kufara chose nezvamatiitira. Ichokwadi. Ndinotenda. Aiwa, ndinotenda sekuru. Sekuona kuri kuita mhuri yeZimbabwe pasita chinhu chasara chibhawewo chinenge chichizogama pavanenge vachizvibatsira. Ndisingazivi kuti dai zvaigoneka taigona kungofanowana chinhu chekuti vashandise vawane kufanoshandisa chichitsvagwa hacho. Ndiri kuona futi tiri muno mumba even kana pekurara chaipo panenge panonetsa. Poitwa sei sekuru? Ndikutongokumbira kuruzhinji rweZimbabwe kuti deno Mwari maitawo kuda kwenyu saizvozvizvi, mapindwa nenyasha dzamapindwa nadzo saizvozvizvi, magonawo kubetsera mukaona paanorara ndipapa anotongowaridza pasi pachiplastiki ichi. Zvokufuka hapana, imba yacho inojucha. Zvinhu izvozvo itiro dambudziko hombe. Uyezve last time po angatorwa nemararia. Malaria anongorara asina kufuka. Saka pane pachitodikanwa rubetsero rwevana veZimbabwe kuti deno vanzwawo nyasha vagona kubatsirawo muzukuru wangu. Ichokwadi. Aiwa, ndatoona kuti patori nerimwe dambudziko futi ndakatarisa, saka iri plastic rubber ndo ravanoshandisa kurara. Ichokwadi. Hey. Kana mukatarisa mamira zvakaita izvo ndo metiri yake yese iyoyi. Hamuna kana pureti chaichayo. Zvokudyira pureti chaichayo kana kuti waonekana pakubikira ingava poto kana ingava pureti chaichayo hamutorina zvakafanira. Itongori dambudziko chete. Ndo mamira zvakaita zvokuti ndinongotenda hangu Mr. Wesere neprogramu yenyu ndikuona sokuti Mwari vari kuita kuda kwavo. Ichokwadi. Aiwa, tinotenda uyezve tinoda kutenda mhuri yeZimbabwe iri kutambanudza ruoko ichibatsira. Ndichitenderawo naasisikesi zvangozongoitwa hazvo kuti tawana vasipo, asi ndinovimba nemidziyo yauya vanenge vaine mashoko ekutendawo nekufara nekuti munhu anga ari kutambudzika asi arangarirwa nemhuri yeZimbabwe kuti at least vawana pekutangira. Ndizvozvo. Aiwa, ndoda kutenda sekuru. Ndisingazivi kana mune mamwe mashoko amuinawo kumhuri yeZimbabwe. Right, mashoko ndiwayo yokungosimbisa chitebedzi
nekunamatawo kwandinako kuti deno Mwari vapindira vagona Mwari vagona vana vaMwari vagona kutambanudzawo ruoko vagona kubatsirawo muzukuru wangu semunhu asikagone kufamba akadamburwa makumbo ese akadamburwa zvigumwe zvose akasana nechimwe chete ichi nechimwe chete ichi zvimwe zvese zvakadambuka saka haatona kana any movement yakasununguka paupenyu hwake kuti anga achifamba dai zvaigona kuti pamwe dzimwe pakawanikwawo makumbo iwaya ogona kupfekawo saizvo zvezvi anogona kufambawo papoint A kuenda papoint B zvinenge zviri nani paupenyu hwake nokuda kwokutipo pandikutoona miri wake wakutonyunguduka nokuda kwokuti stress ndiyo yanyanya kudzama mukati mepfungwa dzake zvokuti anenge akurangarira ko zvino ndichazovei asi ndikutenda kuti neprogramu iyoyi tasina chivimbo chokuti zvingabuda zvakadai asi ndaona sokuti aiwa Mwari vane nyasha zvavo ichokwadi ndiri kutendai vana veZimbabwe dai nomaramba makadaro muchitambanudza ruoko magona kubetserawo muzukuru wangu kubva pane zvokupfeka zvokudya makumbo pokurara zvokufuka hapatorina chikafu hapatorina munhu wakungozvigarira haana baba naamai vese vakashayika ndizvozvo. Aiwa ndinotenda seku saka iko zvino ndiri kunzwa kuti vanga vakaenda kukaranda kunotariswa saka panguva yavanenge vasipo iyi vana vari kuita sevari kusara nani vari kugara sei tori dambudziko handimangoona mamiriro azvakaita pane mukomana Edron sofa ndoimba kuti pamwe atina kutotsvaga tumuriwo tokuti abike hapatorina kana pokutoti agone kuona kuti ko angatangira papi ndiye mukomana wacho achiri mwana mudiki akasara varipo wacho zvokuti kuti agone kungorarama ari wega saizvo zvizvi zvakatooma ruzhinji rweZimbabwe dai Mwari vagona kuti Mwari vapindira saizvo zvizvi vabetserwawo vana ivavava vari kutambura kuchikoro vanongoenda nenzara vanodzokawo ini ndinombotowapo nepapo semunhu sasekuru vari padyo ndisibatsirawo nezvanoenda ngowanawo zvidiki zvishoma saka ndikuti hangu no kubatsira kwangu inini hakukazosvika pakudei sezvaitwa neruzhinji rweZimbabwe tinotongotenda saizvozvi nerudo rwamatiitira ndinotenda aiwa ndinotenda sekuru nemashoko amatipa uyezve ndovimba mhuri yeZimbabwe iri kunzwa pari zvino mhuri yeZimbabwe tasvika sisikesi vasipo asi zvisinei taona sekuru vanova varivo vari pedyo navo vanovabatsirawo nezvavanokwanisawo kuti sisikesi upenyu hwavo hunge huri pari nani. Ndofunga manzwa mashoko vachitsanangura kuti tinotenda nezvifambiso zvauya panguva ino kuti sisikesi vabatsirike asi varamba vachichema nekukomekedza kuti mhuri yeZimbabwe raramo yasisikesi haina kumira zvakanaka, imba yavanotorara haina denga rakanaka, imba inonaya uye havana kana pekurara nguva ino nekuti vanorara pasi vakawaridza plastic, mvura inenge ichipinda ichitotesa machira avanenge vakarara. Vari kuchema kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti kune vanokwanisa rambai muchingotambanudza ruoko kuti raramo yasisikesi ivandudzike, ishanduke, ive iri nani. Zita rangu inini ndoitwa Frank Wesere, ndakamirira ZimNewsBeat TV kuno kuMount Darwin. Ndinoti chisarai. Tinotenda. Ndingangoti dambudziko rangu rakatangira pamiscarriage. Ndakaita miscarriage. Dhira ndakaita miscarriage iroro achizomuka ari mangwana acho makuseni ndakutonzi muhospital ndofana kubuda ndiende kumba, ndopandakangotanga kuzvimba makumbo nezvigunwe. Ndobva ndagara muhospital, machiremba bvatige tomboona kuti chii chikuitika. Zvakabva zvatotanga kuchinja kala, makumbo akatanga kuchinja kala nezvigunwe izvozvo kutena kunoita black. Zvadaro vakamboti maybe uda semunhu aita miscarriage pamwe ropa ishoma ngatimbomira tione kuti zvichaita sei. Hazvina kumira, urwere hwakatoramba huchitokura kuenda kumberi. Ndobva wati since zvinhu zvikuitika izvo asati ambozviona kubva tichikura kuti munhu angachinja maoko nemakumbo kudai so. Baba venyu papa nandine murume wangu nana tete vangu, baba venyu vari kupi? Ndobva ndati baba variko kumusha. Zvikanzi tokumbira kutaura navo vauye vaone chiitiko izvo asati tamboita sei tamboona zvakadai. Manesi aidaro zvishuwa baba wangu akafonerwa. Zvikanzi ndimi wakanyemba here nanesi incharge wepaMount Darwin. Zvakanzi tokumbira musvike kuno
muone chiti kuchikitika pamwana wenyu anoti tisati tambozviona mudecide kuti munokwanisa kufamba naye here kana kuti tomutransfer ukwanisa enda kukaranda. Baba wangu akaramba vakati koko handiuye ngaazvionere koko nemurume wake. Svika tikagara paDarwin 1 week baba vachiramba chiti kuuya havana kubvuma kuuya. Murume wangu ndobazoti rege ndite kuenda kunovatora. Ndobvauya vatora baba ndobvauya kuDarwin kwanga ndiri ndobvangosvika ndati baba onai zvandiri zvakanzi zvakangooma hazvipore. Ndikati wai mukuti hazvipore? Zvikanzi zvakangooma izvi saka wafunga kuita sei? Ndikati pari zvino ndatonzototumira kunzwa kwamuri kuti tirorongei. Zvikanzi hameno chiro zvaunongoita nemurume wako. Ndikati tafunga kuti tiende kuchipatara. Zvikanzi nyange ukaranda kwamuda kuende koko zvinopera here? Ndikati hatizive kungoedzawo kuti tione kuti ndobatsirika sei. Zvikanzi endai tione kuti muchazvipedza here. Ndipo takayapa taenda kukaranda. Ndasvika kukaranda vakaedza kuita matesti ese kuti waone kuti chirwere rudzii. Vakati hatisi kuziva kuti chirwere rudzii. Ndobva vandiwedzera ropa vaifungira kuti hanzi inonzi gangrene here inokonzerekwa nekushomeka kweropa mumuviri. Pandakawedzerwa ropa vakati haisi gangrene, kusi dai yange iri gangrene zvaifana kurwadza zvichirwadza muchichema plus zvichitokwira nokukasira. Ndakabuda mukaranda ndakadzoka ndakagara nenge mwedzi wese kunoku Komba. Tauya kunoku Komba hanzvadzi dzangu vakamboti tifambei tione kuti chii, asi baba vairamba kufamba. Vaiti anenge aenda unofamba naye achasangana nazvo zvaanoita. Saka vazouya nini handinosvikira pano pamba. Ndakasvikira kumusha kunoko kwaberekwa amai vangu nekuti panapa baba vakaisa chichemo kunana sekuru vakati hazvitoti mwana asvikire pano nemhaka yekuti handina mukadzi anomuchengeta. Kumusha kwaamai kwaiva naambuya. Ndasvikira ikoko kune mapostori akauyawo. Baba vangu vakauya nehanzvadzi dzangu vakasvika. Baba vakanzi nemapostori akauya baba ndimakanokora kaimi mwana wenyu tsoka. Baba vana kuramba vakati zvishuwa ndindakamunokora tsoka. Vakanzi ndachikumbirawo kuti muende unonokora dhaga. Pamakamunokora tsoka tigona kusunungura mwana. Vatopiwa bhaiki ipapo vatotakurwa nebhaiki vauya kunokumba. Saka vari kunzi vasvika kunoko vakasvika unonokora dhaga riye panova pasiripo pavakandinokorera tsoka iye. Vakandinokora tsoka pandakaya kurufu muna January last year pakashaya mukadzi wavo mudiki vanova mainini vane vana vari panapa. Pandakaya kurufu ipapo ndipo vakandinokora tsoka iyoyo. Zvadaro vakabva vanzi nemupostori uye baba manokora mwana wenyu manokora dhaga pasiripo, asi chandoda kukuudzai ndechekuti Mwari zvavanoita imi murikutoti makapedza mukumirira zuva rerufu rwake asi muchafa muchiita sei? Muchimusiya. Vatomboda kunetsana nehanzvadzi dzangu vada kurova baba vati aiwa vasei vakadaro nekuti Mwari vachangoita kuda kwavo vega. Zvishuwa hanzvadzi dzangu dzakadzoka. Vadzoka ndipo vakabva vati baba toita sei nasisi une dambudziko rokukura. Baba vakabva vatoti anoenda ikoko ndiri kunzwa munhu anoti aenda ikoko kunomuona. Zvishuwa ndakasara ndakagara kwana mbuya. Anasisi vangu vanokwaba mukuru ndovaikwanisa kuuya kuzondiona. Hanzvadzi dzangu vaitita zvokutonzvinga baba kuti vakwanise kuuya kuita sei kundiona, kuzi vanga vasingade kana mukunzwa munhu anonzi andibatsira. Even nyangwe munhu anenge ada kuratidza kana rubatsiro kwandiri aigona kutosangana nechimwe chinhu. Pane hanzvadzi yangu mumwe akamboda kuuya unondibatsira ndiri kukaranda kuti ndikwanise kubuda muchipatara. Ndasherwa mari, ndabuditswa, ndasherwa mari kuti ndibude. Akafirwa nenguruve akaitakura achienda unoitengesa ndobva ashaya mari yekuti auye kukaranda. Sisi vangu ivava vakada kunditakura kuti ndiende kukaranda vachiti situation yavo ava iyi haichada kuti tingoramba takagara zvina nako damburizva kumakumbo yacho kozi maronda yachaita. Sisi vangu vakaoneka futi panga paine mari yacho yavada kunditakura kuti ndiende kukaranda. Pakangotangira moto ipapo panga pane mari yese yakatsva. Saka even munhu aigona kuda kundibatsira kana kuti ada kuuya unonditora nemota kuti agone kufamba neni mota yaidzima. Ipapo dambudziko harina kumira kukura. Dambudziko raingokura chete kusvikira ndakazongotakurwawo nemunhu wemuvhileji kunova kumusha kwana amai ikoko. Akanzwa tsitsi ndobva audza sekuru vangu kuti mwana uyu makaramba makadaisa anosvika pakuparara makamutarisa. Ndakutongokumbirawo aitamba nasekuru vangu. Ndakutongokumbirawo kuti kana uchikwanisa nditakure mwana uite nene kukaranda.
toonoti akaenda kukaranda akaitwa operation dambudziko chamba chikuira here ndokutakura kwandakaita kudzokera kukaranda. Ndasvika kukaranda ndopandakasvika pandaitwa operation. Pandakaitwa operation ndopandakazowanika ndakurarama sezvandiri zvino nhasi. Ndoda kukudzorera kumashure nondanzwa muchitsanangura muchiti miscarriage yakazoita kuti makumbo atange kuchinja kala pamwe chete nemaoko. Kwakanga kuri kutanga kuzvitakura here kana kuti mutori nevamwe vana vamanga muinavo kumashure? Nditori nevamwe vana 3. Nhumbu yanga iri yechifu. Saka chitwa ichi chiitika nanzwa futi muchitsanangura muchiti maiva nemurume wenyu ndiwo maitofamba naye. Akazvitambirawo sei achitanga kuona chiitiko ichi makumbo akuchinja kala pamwe chete nemaoko akuchinja kala? Zvakatomunetsa. Nakuzvigamuchira akatotadza kuzoti chii chaitika. Kana even manesi pavakambomutsanangudzira kuti kunogona kuri kushayika kweropa akatoshamisika kuti ropa rozoshayika raenda kupi. Zvinhu zvaasina kugamuchira kana kuzvitambira panguva iyoyo. Kusvikira nyangwe pandakazoti toenda kukaranda ipapo zvigunwe zviko zvatooma kutonge dombo zvezvokuti nyangwe kutyora waitokwanisa kutyora. Iye anga kungondibvunza chete kuti uchakwanisa kana kubwacha here kana kubata chimwe chinhu. Ndichiti handifunga kuti ndichakwanisa kuzvigunwe zvasingakwanisi kana kubata. Saka kubva ipapo akabva atanga kutozvigamuchira zvamuchose kana kuswedera mudhuze neni. Anga kuti handisati ndamboona zvakadai. Nekuti pataimbofamba tiri kumashure uku even ipapo anga tiri muhospital aibuda achienda kunobatsirwa. Aingodzoka achinditi tsananguro dzandikubata dzakaoma. Asi ina handikwanisi kuenda kunotora baba wako kuti timbofambe nemwana wenyu. Kwese kwandiri kungoenda ndongonzere baba wako akukonzeresa zvipi izvozvo. Saka inini handizivawo ndakumirira hama dzako kuti ndizodzipinde pamberi dzigone kukubatsira. Asi zvanga zvakaoma sei muchinzwa murume wenyu achizosvika pakugona kutaura kuti mukadzi wangu hona kufamba kwese kwandiri kuita ndiri kubata vatezvara vangu? Makazvitambira sei? Nekuti tese tinotarisira kuti kana kuri kunzi ndaita dambudziko randiwana ringava rekuroiwa kana kuti mamwewo matambudziko akonzereswa nemunhu, handizvitarisire kubva kuna baba vangu kana kuti kune hama dzangu dzepadhuze. Asi mimi mukwasha azosvika pakugona nekuva munyarikani kukuudzai kuti mukadzi wangu pese pandiri kufamba ndiri kubata baba wako. Makazvitambira sei? Inini hazvina kuti jekera ipapo. Pakutanga ndakatomboti uyu sei ari kubva adaro. Kusvika pakutaura mashoko iye achitaura kuna baba vangu hazvina kundiitira zvakanaka. Ndanzwa futi kuti mazofamba muprofita wamakaenda akasvika pakutsanangura kuti baba vako ndivo vakakunokora tsoka. Makambokwanisa here kugarisana navo muchitarisana muchivabvunza kuti nai baba, tsoka dzangu pamakadzinokora chinangwa chaiva chei uye muri kunzwa sei makanditarisa nechimiro chandaanacho, makumbo angu ayelo, zvigunwe ndizvozvo. Uyezve sekutsanangura kwamutaura kuti handisisina chandiri kunzwa muzvigunwe, mukatoda kutyora izvezvi chinototyoka. Ndakavatsanangurira kudaro kuti asi chandakanyanya kutadza chii. Vaitondituka vakatosvika pakutobudisa muromo kuti ini ndakaromba 1980 wanzwa here. Pandakaromba 1980 iwe wangu wazvarwa here iwewe kuti uzoti ini ndinda kukuwadza nhasi. Ndikati ingawani pakataura mupostori uye kuti mimi ndimakandinokora tsoka makabvuma. Zvikanzi ndikutomuda itondinyepera uye ndina basa nazvo handizvizive izvo ndezvako nemurume wako hamina kwamakaromba. Mishonga yenyu ndiyakukuwadza iyoyo. Ndakatosvika pakuchema ndikati baba kana pane chandakatadza ndiregerereiwo. Even mhosva yacho chida kuripa munondiudza zvenyu kuti muda kuripwa nei. Wangobudisa muromo kuti murume wako hasitapedza kundipa pfuma yangu. Ndikati kana iri pfuma inotsvagwa zvayo ndiyo yandakuwarira here. Vakabva vandipindura kuti wakuwarira musha. Ndikatadza kuzoti shone kuti ndakuwarira musha yairevei. Nguva zhinji ndaitoti kana ndakavaona ndaisakwanisa kana kuti nditarisane nawo kosi ndaingokwanisa kungochema chete ndichiti asi ava ndinzwirewo tsitsi here nekutambudzika kwandiri kuita. Asi vairatidza kuti vanga vasitangana tsitsi kana kuratidza kurwadziwa. Even pavaiva kuzondiona ipapo pavaiti vauya kuzondiona kwambuya vaingoti vakasvika vaibvunza gogo kuti ari sei murwere wenyu. Inini vangu vasingaite nguva yekundibvunza kuti muri kunzwa sei zviri sei. Even maronda angu anga ndinawo iwayo makumbo. Vaiti vakanzi imbomaonai kamaronda muona kuti andorapwa nei. Vaiti ndikumaziva zvaari handidi kumaona. Ndozvavaipindura.
Ko muchipatara pavakabuditsa muromo wekuti izvo hongu mungaita henyu zvamuringaita izvizvi asi iwewe haupore, makazvigamuchira sei? Handina kuzvigamuchira. Panguva yacho iye ndaitongotiwo kutaura nasingandombogutsikana kuti zvishuwa dambudziko rangu richatosvika pakutogurwa makumbo. Nanitori nehanzvadzi yangu uyu anosiyira inini ndiwanga ndinaye, akatochema vachitaura mashoko iwayo, but handinozvigamuchira semunhu airwara. Panguva yacho iye ndaitongoti pamwe kuda kutaura ndisingazivi kuti kutotaura kwavari kuita vari kutorevesa. Pese pamanga muchitsanangura kwekutanga ndanga ndichinzwa muchitsanangura muchibuditsa kuti murume wenyu aivapo. Iko zvino ari kupi? Dambudziko iri pane zvaari kuita here kuti abatsire padambudziko iri? Murume wangu ndingangoti pandakatransferiwa kubva kuMondari ndichienda kuKaranda ipapo, akamboti mirei kuyozondiona, aingoti handina mari. Then ndazobuda kubva kuKaranda ndichiuya kwana gogo, akauya kamwe chete ndopa akauya achingotiti handina mari, but onere yandanga ndakutozviita munhu uyo anga akutoti nezvemukadzi uyu handichada, akatosvika pakutotaura kuti akatondiudza kuti inini even kana wakanzi wapora handikwanisi kugara newe nekuti urwu yokupa kwenyu handishamisa. Ndakati ungabva wadaro here, unokwanisa kungondibatsirawo apa nadzinza zisina uroyi, but munhu uratidza kuti hanga asisitori neye kana neni. Nyangwe pandakamuti ona urwere hwangu zvahwave, ndakumbirawo nditsvagirawo mari ini ndigona kuenda kuKaranda zvangu ndidamburwe makumbo. Ndopa akabva atoshayikira futi, anga sasatomboya kana kundiona even ndiri kuKaranda nditi kuoparesheni kusvika nanhasi uno. Handifonere kana kuuyawo kundibvunza kuti ndiri sei, haaite izvozvo. Ko ivo baba vanovatezvara vake pavaibuditsa mashoko ekuti mukwasha wangu haana chaakandibvisira, imimi semwana makambowana here mukana wekuvabvunza kuti nai baba, kana mandiremadza imimi mukwasha wenyu achaona here zvakamukoshera kuti abvise pfuma, kana kuti muri kutongondirwadzisa inini panyama yangu asi zvisina ngati pushi yazvinopa futi kumukwasha kuti anga achibvisa mari? Ivo vakataura kuti pauchafa, paunenge wafa ipapo ndopa achaunotohana kungwara. Kurewo tinofunga vanga vakatarisirawo kuti inini kana ndichinge ndafa ndopoomesera mukwasha kuti ndakuda pfuma yangu yese yakasara ativige munhu. Kozi pandakaenda kuKaranda ipapo ndichibva kuMondari vari kunzi vakaudza murume wangu ende akandiudza kuti saka mukadzi wenyu zvaari kuenda kuKaranda, kana achingabva kuKaranda achasvikira kupi? Akati mashoko andabvunzwa natezvara yandiremera, kuti vanonyatsoziva kuti iwe uri mukadzi wangu nemusha wako, asi vanondibvunza kuti ko kana achingabva kuKaranda achasvikira kupi? Zvinhu zviri kutondiremera kuti ndikutadza kuziva kuti vari kuedza kutaura kuti kudii. Saka kubva paitika chiitiko ichocho icho nanhasi haana kuzombobvira kuteera iyo kana kuedzawo kuya nekunana sekuru ava kuti ngonzwawo kuti mukadzi wake ari sei? Haana kusvika nanhasi haana. Akakusiyai nemhuri yakakura sei? Ndine vana 3 naye, vasikana, musikana wekutanga ne10 years, wechi2 ane7 nane 4 years. Vari kuenda kuchikoro? Havasi kuenda kuchikoro. Chikonzero chii? Chikonzero chiripo ndechekuti mari, iye ari kuti mari handina yekuti vana vagone kuenda kuchikoro. Asi aisitombosishayawo here mari, kana kuti tingati ava maune ekuti achada chekuita nemi, kana kuti mari aimboishaya zvakapa, sozoti kushaya here semunhu wandisiri kugara naye, kuti kushaya here kana kuti haasi kungoda wake. Mubvunzo wangu chandoda kuedza kubudisa ndechekuti vana vaisimbotadza here kuenda kuchikoro, kana kuti ndo kwaakutotanga ikoko kune zvaakuzoitika? Vana kuchikoro apo pese vaienda. Ipapo one dambudziko iroriwo rekuti taikwanisa kubatsira vana tichishanda kuti vanhu vagone kuenda kuchikoro, asi nekuda kwokuti inini handichakwanisa kana kushanda kana kuita sei, ufunga zvinenge zvaakutoremawo kusedi kwakewo. Ndanzopa manga muchitsanangura muchiti makatouya kuno kugore rapera kunhamo. Izvi zvava nenguva yakareba sei kubva pamakazorwara muchizosvika pakunzi
chataona chiri chinoita ndechekuti tikudamburei makumbo nezvigunwe zvacho choro zviri kuzvimba. Mararama nedambudziko iri kwenguva yakareba sei? Ndingangoti ndakabva kuno kunhamo muna January last year, February, March ndipo ndakatanga kurwara. Asi dambudziko rokuzozvimba zvakaitika muna September, October ndakazodamburwa muna November. Semunhukadzi ndoziva kuti makanga majaira kuzviitira mabasa enyu muchibata chino nechino kuti imimi wacho mugone kuzvichengeta pamwe chete nemhuri, pamwe chete nemusha wenyu. Matambudziko azouya kupfurikidza nedambudziko rakakuwira iri kuti makazosvika pakunzi rega tingodambura makumbo nemaoko acho ari kuramba achizvimba achichinja kala. Zvii zvashanduka kubva pamanga musati maurwa nedambudziko? Zvinhu zvakaoma. Zvekuti zvakaoma nekuti even nyangwe ndakagara pamba panapa ndakaona vana vangu ndinoshungurudzika zvakanyanya kuti asi chandikuraramira panyika chii handachakwanisa kana kuita. Ndinombovavarirawo kuda kuti ndipinde even mumunda, asi ndichibva mumunda imomo handirare ndichirwadziwa nemabvi kupfugama. Even ndikada kuvavarira kuti ndisukewo maplates. Zvinhu zvakangooma. Ndinotombosvika dzimwe nguva dzokuti asi Mwari ndichasvika rini ndichirarama upenyu hwandikurarama. Vana chaivo vanogona kumuka vachindichemera, mama tine nzara tikuda kudya, but action yekuti ndikwanise kuita yekuti vana vangu vakwanise kudya handikwanisi. Ndinongoperera nguva zhinji ndotonyaradzwa nevana vangu ivavo. Vakanditi mama tine nzara, ndotanga kuchemawo. Ndoti asi kamboda kuti ndiitewo sei? Handina chandokwanisa kuita. Kana kufamba chaiko handikwanisi kuti ndiendewo kana pa next door apo kuti ndisirewo upfu. Zvimwe zvachona pane zvimwe zvokuti wakasvika iwe munhu mukuru wega unonzwisiswa pane kutumwa mwana. Saka zvinhu zvakaoma kurarama nehurema. Zvakaoma, hazvijairiki. Zvakawanda. Zvimwe chandikwanisa kana kutozvitsanangura. Zviri kutondinetsa zvizhinji zvokuti dzimwe nguva ndotozombofunga kuti asi chandikuraramira panyika chii. Even vana ndovanonyanya kundishungurudza. Vana nokuti ndaikwanisa kushandira vana vangu vanga vasina chavaishaya kuchikoro vaienda, kupfeka kudya vaidya zvavanoda. Saka zvinhu zviri kundishungurudza. Ndakatarisa pamusha panapa ndiri kuona ndimi matoita munhu mukuru. Mune mumwe here mumwe munhu anokutarisai toti pamwe zvichida vana avapo vanogona kunge variwo vanogona kunge vachimbokubatsirai? Takatarisana nezvinhu zvakaita kunge kubika, kuwacha, muri kuzvifambisa sei pamusha panapa? Vana vakatongobuda hapana mumwe munhu mukuru anokwanisa kundibatsira. Asi kuti ndinotovavarira kuti ndigonewo kuitawo zvandinogona izvozvo. Hapana mumwe nditori munhu mukuru panapa. Vamwe samukuona vamwe wacho vana vangu dzimwe dzoriwo nherera dzakasiyiwa nababa ivo naamai vavo vakafa muna January. Saka upenyu hwatikurarama panapa upenyu hwakaoma. Ende handizivi kuti tichararama sei. Zvimwe zvinhu zvinondishungurudza kuti vana ivava chaivo vakasiyiwa nababa vangu ivava. Uyu mumwe musikana uyu haatoenda kuchikoro. Vamwe vachipa pakutongoenda kuchikoro kana mabhuku ekunyorera chaiyo havana. Zvinhu zvakatongooma upenyu hwatikurarama pano. Nzara chaiyo togona kutoswera tisina kana chatadya nekuti kushayika kwakaitawo baba papasinawo kana chikafu. Kusvika pari zvino hapana kana chikafu chekuti tokwanisa kurarama nevana. Vana vacho vari pano vese vana vadiki, hapana anokwanisa kana kutsvaga. Satakatarisana toti nezuva ranhasi chairo, pane zvamanga mambowana here kuti mubatsirikane maererano nekuti vana vadye uye vaswerewo vaine chekubata? Pane here chamanga muinacho kuti munoti vana vambodya chakati tambodyawo chakati? Makuseni tangobika porridge. Ndoratabika nekuti upfu hwacho hutori hushoma zvekuti takati tibike sadza zvinoita kuti kuti upfu hushoma iwo hwatawana ihwo hwakakasira kupera. Hazviite zvakanaka. Saka tinongokwanisa kubikawo porridge toswera nevana tozowanawo sadza kadiki diki manheru. Ndiri kuona zuva ratodoka. Muri kunditsanangurira kuti matoswerera porridge iroro, hapana chimwe chamazombokwanisa kuwana kuti mudye? Aiwa, hapana. Saka hapana here kana dzimwe hamawo dzemudhuze dzinokwaniswa kukubatsiraiwo zvichida pamwe nekukubatsirai nekubika nemamwe mabasa amunenge muchida kuita pamusha? Pari zvino handisi kuziva kuti nyaya yekuti zhizha here vanhu vari kumhanyisana nezveumaminda. Asi pari zvino izvi hapana.
Ndanzwa muchitizvo mune venyu vana nevakasiyiwa nababa. Vese vana ava vangani? Vangu vana ndine 3 vakasiyiwa nababa 3 vanobva vaita 6. Zvinhu zvakaoma. Ndofunga mumwe mubvunzo wandingabvunza ndewekuti munonzwa sei maererano nekuti izvonizvo baba vachitaura nemuromo wavo ndivo vakakusiyirai dambudziko iriri. Nhasi uno futi vakusiyai nerimwe dambudziko, muruda kutarisa vana, muruda kuzvichengetawo imimi, asi mane kukwara kwamakaita. Munonzwa sei maererano nababa? Kuri kunzi kana vaigona kana kudzoka nhasi, mashoko amaida kuvaudza ndeyekuti chii? Inonzwa kurwadziwa zvakanyanya mumwoyo mangu kana shungu dzinondibata, asi ndinozongozviti Mwari ndovanoziva, ndovakatendera kuti ndive zvandiri. Nyangwe dai vaigona kudzoka, dai vabvunza mubvunzo kuti asi nhai baba, zvinondiremera. Ndinonzwa shungu dzakanyanya, even nyangwe panga ndiri panapa pamba vasati vashaika, ndaiti ndakavaona ndanga ndisingade kana kutarisana navo, ndainzwa shungu dzakanyanya zvokuti rimwe zuva ndakatombofunga kuti dai varara mimba yeuswa ndaida kuvapisira mumba. Pfungwa idzo dzakambondibata nekurwadziwa, nekuti mamwe mashoko yandirwadza ndeyekuti vaitaura mashoko anorwadza, vachitonditi vachitoti vakabvunzwa nevanhu kuti ari sei mwana wenyu, vanobva vati ndozvinoita urombwa zvamene kubata kwaakaita mushonga nemurume wake. Saka mashoko iye aindirwadza kuti asi ivo vanotoziva kuti ndovakakonzeresa kuti ndidai so, utaura kuti mashoko anorwadza anorema pamusoro pangu, zvaindirwadza zvisingaite, zvokuti ndaitombofunga kuti dai ndaikwanisa kufamba kana demo chaivo kwanisa kuvatema. Vachitsanangura ivo vachitaura kuti hanzi ndakaromba 1980, unofunga kuti ungandiita sei? Hamuna here kuvabvunza kuti imimi baba mairomberei? Nekuti ndakatarisa pamusha panapa, hapazi pamusha pekuti tingati vanga vaine mari zvakanyanyisa, kana kuti vakaromberei zvakazoita kuti vakusiyire matambudziko aripo nhasi. Baba vangu chaivo vaitotyisa, even mashoko chaicho kuti utaure navo mashoko ekutosvika pakuvadaro, vaityisa. Kozi vaita kuti vaitotaura kuti nini handigoneki, nini handitomboda. Ende vaitoti chero munhu akatoda vaitoti kana uda kuti uwirirane neni swedera mudhuze mangu uite zvese zvandoda, kuite zvokuti iwe unongotondimaka, wakatomaka inini hauna zvaunongochiita. Even dhera vakafa pavainetsana nehanzvadzi yangu iyoyo, vakatoburitsa muromo kuti ini handigoneki, chero makaenda kuti maprofita twenyu tupi twamunoenzana kuti ini handimbogoneka, handisi munhu wekutamba naye. Pavakaromba pachepo pavaitira kuti ndakaromba, inini ndichiri kukura sandarorwa, pane pavakambotaura zvemushonga yavo iyoyo, vakataura vachiti ndakabirwa, ndopandakaenda kuChipinge unotora mushonga. Asi ipapa pakauya muprofita wache vakazoburitsa kuti muromo kuti inini ndakatora mushonga wangu wekuti pamba pangu pasasvike muroi. Pamba pangu paisviti pakasvika muroi, aiona riri dziva remvura. Even panga ndiri kubasa kugadhi koko, mushonga wandakatora inini ndokuti kana mbavha dzakauya dzaisandiona semunhu, dzaindiona kunge mhuka, kunge shumba. Ndozira yandaita vachitsanangura mushonga yavo iyoyo yavaiti yanga vakaromba iyoyo. Saka mushonga yavo iyoyo yaitoita kutoti vatyiwe zvakanyanya, even nevana hanzvadzi dzangu idzodzi. Hapana kana mwana, even vana wokwaba mukuru wokwaba munini. Ndofunga baba vangu ndovanga vasara vari 1 mukomana mumba mavo. Anaba mukuru vakashaika, vana vavo chaivo vaitotya kuvatya baba ivava nezvavaiita. Saka nyangwe kurwara kwangu chaiko chaiko, vana vavo hanzvadzi dzinova hanzvadzi dzangu aida kusimudza musoro kuti agone kufamba nendigone kubatsirika. Aitodzonzi wacheye aida kusimudza musoro da kukuona zvandokuita. Saka munhu aityisa. Ende vaitotaura zvezvo kuti vaisataura zvokutotaura kana vaitonyatsa kutotaura vachinyatsoratidza kuti munhu akasimba. Even nyangwe makaronga zvamunenge maronga kuti toda kudai, hapana chaibudirira zvese vaizviziva. Vaigonotoya chiruyeuka pandairwara ipapa nemumwe mukadzi akauya kuMozambique aitengesa fishi, ndobva atondodza akatonditi dambudziko renyiri makauya kwakati nhamba dzangu idzi,
munosvika munobatsirika. Kana ari munhu akazviita izvi zvinongodzoserwa. Vanga vane 1 week vasati vambondiona tichironga nyaya iyoyo, tichiti takawana mari tinokwanisa enda kupi ikoko. Mangwana acho akatosvika vachitaura nezvi, vachitaura kuti mutoronga kuenda kuMozambique hakuna anozvigona izvi. Ndakatadza kuzoti avaudza ndiani, asi pataitaura vanga vasipo. Saka vanga vane mushonga wanga wakashata zvokuti vaitoti chero makaronga zvamunenge maronga wasipo kana vakataura vaitozviziva. Ndoda kuuya futi pane chimwe chinhu chandanzwa muchitsanangura chandishamisa kuti sisi venyu imimi vakaunganidza mari vakati munenge nagadzirira ndoda kuuya ndichikutora ndichienda newe kuti unobatsirwa, asi mati mari payanga iri yakatsva. Munganditsanangura zvakafamba sei ipapo? Sisi vanga vasipo vaenda kurufu, vatosiya dhori mumba mavo rakatokiwa. Vachidzoka kubva kurufu ikoko vakatofonerwa vari ikoko. Mwana akangoona chiutsi chichibuda mumba, mwana anga aripo, mwana wasisi wangu akatoona chiutsi chichitobuda mumba imomo, ndobva atomhanya bva anopasa dhobha apinda, ndobva atoona mumba muchibvira. Mari iyoyo vanga vakaisa pasofa, sofa iroro ndo rakabvira, ngeri musofa, sofa iroro ndo rakabvira. Asi zvimwe zvinhu mumba imomo makangotsva zvimwe zvinhu, hembe, papango nembe dzakanaka dzekufambisa, nepapa nemari iyoyo nesofa iroro ndo rakatsva. Asi zvimwe zvinhu mumba zvakatosara, moto bva udzimura. Saka pavakashayika ipapa vakaenda kunozvitaura kumasawiri avo. Vakanoti chii kumasawiri? Vakatotaura vakatoti ndindakazviita. Kutsva kwemba here kana kuti zvese kubva kurwara nemamwe matambudziko amuri kusangana nawo semuri? Matambudziko nekutsva zvese zvataisangana nazvo vaiti ndinenge ndichizviita. Kuurombwa hwaitaura hwenyu imimi nemurume wenyu wakanga waenda kupi pavanga vakuchiudza masawiri avo kuti aiyo zvese zviri kuitika izvi ndini? Vanga vakutongoona toti zviri nani, ndinofunga vanga vakuzoti vada kufa, zviri nani ndireurure ndiende ndifambe zvakanaka. Saka nhasi unoyu rubatsiro rwamunoda kubatsirwa naro nemhuri yeZimbabwe rubatsiro rwakaita sei? Ndi rubatsiro rwarutokumbira kumhuri yeZimbabwe panhau yevana vandinova ndinavo, vana vandakasiyirwa nababa ivavo nevana vangu ivavo kuti vagone kuenda kuchikoro. Even nechikafu chaicho chiri kutitambudza, tiri kutambudzika panhau yechikafu, gore rino rakangooma. Even ini ndinofungira kuti pamwe ndakaona matritional legs aya ndinogona kusumukawo ndichibatawo apo neapo. Even zvakafanana panapa, mwana anova ndiye munin'ina wangu, ndiye anoita basa rese. Dzimwe dzenguva ndosvika pakurwadziwa kuti asi dai ndine makumbo ndaigona kufambawo kana kuenda uku ndichidai. Nyangwe zvangu usiri kufamba kwemakumbo angu zvinhu zvinondishungurudza. Saka ndozvanga chikumbiro izvozvo ndindakwanisawo kuwana makumbo iwayo nechikafu nekubatsirwa pavana kuti vagone kuenda kuchikoro. Pamwe vanogona kuzondichengetawo ini pane ramangwana. Kana even dena ndawana mari yekuti ndokwanisa kana kuhodha ndiri panopamba ndichitengesawo. Zvimwe zvinhu zvandinofunga izvozvo zvinogona kuita kuti mhuri igone kurarama zvakanaka. Ndakatarisa manga muchitaura mamwe mabasa epamba. Chimwe chinhu chandanda kunzwisa ndechekuti pamuri kutaura kuti muri kuedza kuenda kumunda kana kuti muri kuedza kuwacha, ndakatarisa maronda amakasarwa nawo sisikesi anenge asati anyatsooma. Amusi futi makakasika here? Nekuti ndoziva panoparetwa vana chiremba vanogona kutaura kuti handidi tuite chakati nechakati nechakati nguva yakati isati yasvika. Amusi here makakasika kutanga kuita mabasa kuburikidza nedambudziko rakakuwirai? Kukasira ndikakasira, but nyaya iripo ndeyekuti unenge dzinenge dziri shungu, nyaya yekuti anokwanisa kuzviita wacho hapatorina. Saka zvinenge zvavangotege ndivavarira vana vanogona kumuka vachipinda mumunda, vanogona kubuda imomo kuma9 kana kuma10, maplates anenge asati asukwa, ndotege ndifanira kungosukawo maplates. Kuti ndingoramba ndakangogara ndakangorara zvinhu zvandisiri kujaira zvekutondinetsa semunhu anga akajaira kuita se kuzviitira basa. Saka ndopamwe pokuti dzimwe nguva ndogona ndakadaro ipapo handizomborara nekurwadziwa. Nenda kunzwa kurwadziwa zvakanyanya neoperation iyoyi, asi chekuita hapana.
ndichiteerera mati vakasiya vaudza ana Sawira. Pazvinhu zvavakaudza ana Sawira pane zvimwe here zvingava zvakazowanika kana zvakazobuda mushure mekunge baba vatsakatika? Pane zvimwe zvinhu zvakawanikwa kumba kwavo kubedroom kwavo iko kune Masawira pavaibvisa mbatya dzavo kuti dzigovewo. Ini hangu handokwanisa kuzviona uzi handokwanisa kana kutoenda ikoko, even parufu pacho andangangobatikana handokwanisa kana kusvikana pakagoyiwa hembe dzavo. Sindakatozongoita zvokunzwa kuti une zvimwe zvinhu zvaonekwa neMasawira. Muchinzwa imimi zvinhu izvi zvichitsanangurwa zvainzi zviine zvinezvi? Zvaingonzi mishonga nezvimwe zvinhu handizivi kuti zvinhu rudzii. Handauzi ina handite kana shungu yekuzvibvunza kuti zvinhu zvinotondishungurudza. Muri yeZimbabwe ndovimba manzwa kutsanangura kwasisikesi vatakasangana nawo mushure mekunge tanzwa nyaya kudotito yekuti baba varwisana nemwana vakadonha vakashaya. Saka mushure mekunge taona chiitiko chakanga chaitika, takazoona futi kuti tabva hedu pamusha apa, asi pane rimwe dambudziko. Sisikesi vanoda rubatsiro. Munhu aitombozvifambira akazvarwa mitezo yake yese yakanaka, asi vakazosvika pakunzi nana chiremba chataona chiricho chafanira iko zvino kuti tikudambure maoko pamwe chete nemakumbo, vachibva vasarwa nedambudziko. Zvinoitawo Mwari kutonga kwake, hatizive pfungwa dzaMwari kuti dzinenge dzakaita sei. Mushure mechiitiko ichi baba vachishaya, vasara futi nenherera dzakasiyiwa nababa pamwe chete nevana vavo vavakasiyiwa futi nemurume kuburikidza medambudziko iri. Vauya kwamuri muri yeZimbabwe varutsvaga rubatsiro kuti kune vanokwanisa kundiwanirawo artificial legs, kana kuti vanokwanisa even chikafu kana nemari chaiyo kuti vana vaende kuchikoro. Ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Handina chimwe chandinokwanisa kuita kuburikidza nedambudziko rakandiwira.